A very good evening, Team Zimbabwe. Maswera say. So let us talk about the events of today, the 28th of July 2023. President Nelson Chamisa is in Mashonaland, West Province. He says record turnout in Hurungwe. Thank you, Karoi. Thank you, Zimbabwe, for everyone. Okay, so these are the numbers, guys. Numbers always talk. When words can't explain things, you use visuals to explain things, and these numbers, honestly speaking, they are speaking themselves. This shows kuti aiwa mukomana ari kudiwa kwese kwese, guys. Mukatasa marales ari kuita asati asvika pachinopisa chapacho paHarare, asati apinda pachopisa, but already it's attracting thousands and thousands and thousands of people across Zimbabwe. Ukatarisa zvamukoma Jones vanounganidza munhu wese vomukokorodza vomuisa panzvimbo vane mabhazi. Mukomana anoenda kune vanhu ikokoko, vanhu vosvika vobva vamuunganira paanenge ari ipapapo, paanenge ataura no, ngatisangane pakati tiungane papo tionane. That is Nelson Chamisa for you. This shows that indeed this guy is serious in terms of leading Zimbabwe, because he is meeting everybody and making sure that everybody gets to know about the vision for Zimbabwe, the new great Zimbabwe vision. So Team Zimbabwe, we are saying handi tinovhotera zvipatara, handi tinovhotera zvikoro, handi tinovhotera mvura, handi tinovhotera magetsi, handi tinovhotera education yakanaka kuvana vedu, handi tinovhotera mabasa, handi tinovhotera functional industry, tinovhotera functional currency, tinovhotera zvinhu zvinoratidzikawo nyika kuti aiwa nyika iri kufamba, zvokuti kana makatarisawo nyika yenyu inenge iri pamap, kwete zvatiri kuramba tichiitirwa nemadhara yava madhara akundikana. Kanzi panapa ngapinde, zvikanzi panapa urungwe apo tadadisa macitizens. Indeed, God is on our side. Let's take time this weekend to pray and thank our Father for his love, and indeed he has favored us first for us to receive his favor. Zvakutotyisa imi way. Okay, zvikanzi Kumaruwa, we have won the battle. Toda kuinda Mount Darwin. They still think MDC is the opposition party. By the by-elections results of last year, we have no news. No news he has got there yet kuti takachinja pachipurpose iyeko is to reduce the difference of the gap. Okay, zvikanzi panapa nganjile mlombe, zvikanzi new great Zimbabwe president for everyone, zvikanzi rambai makadzvanya, with God anything is possible. Zvikanzi this time takachibata, zvikanzi votera triple C kwese, zvikanzi naChamisa tinosvika chete, hatidzokere kumashure. So Team Zimbabwe, we are saying mwana wese kuna Chamisa, voti yese kuna advocate Nelson Chamisa, kuma MP avo nekumakanzela avo. Ngatirambe takabatana, tirambe shandira pamwe chete kusvika shanduko yauya mukati menyika yeZimbabwe. Aiwa chero mazvionera omega apa hapadi mubvunzo, hapadi zvinhu zvakarongeka.